Citizens of Zimbabwe now feel that Smith was better than ZANU-PF patriots and the ZANU-PF official government under Idi Mnangagwa. Achipere mushe tinoona kuti ayo ma-citizens ona zviri nani itararama panguva yaSmith pane kurarama pa this time of this regime vachiti aiwa vari very oppressive, havana vari very brutal. Sanambe namashoko abuda nyongo pana paMuchinji Radio noti subscribe, like or the bell icon. Vanyora vachiti but it's very painful even Smith ana kumbosvika pakadai. Shuwa nenguva yatava ino mumwe mutema anoshungurudza mumwe kusvika pakadai. Saka vanoda kuti SADC yavoyo iitwe vanhu ava vari mujeri here, vachinzi vari kugarireimo. Today marks 39 days since the arrest and the torture of 79 political activists in Zimbabwe. Senator Jameson Timber and Advondale, 78, were arrested on 16 June at his home where they were gathered to commemorate the Day of African Child. The upcoming SADC summit in Zimbabwe has triggered untold persecution of Zimbabwean citizens by ZANU-PF. In the last 2 months, the country has witnessed the disheartening crackdown on opposition politicians and leaders of civic society organizations. Do mashoko ari kubuda panapa vanozoendera mberi vachiextenda mashoko the capture evakomana vezinaso, but kuona vanhu vari kudemba vachiti aiwa kuramba panguva yaSmith zvaitwa nani kuti anhu ambosvika pamaextendi yakadai so, but tikuona kuti under the regime under Idi Mnangagwa tava kuzviexperienza kuti one black person anoita izvozvo kune the other hama yake chaiyo. Tudze mafungiro enyu moti kudi pamusoro pemashoko aya pena comment section medu, musaka no subscribe, kulike, turn on the bell.